guys kamukatuni kaya kauya nedzimwe nhau vamnangagwa vapinza mumwe mutemo munyowani hanzi hakusina freedom of speech. Guys musacriticize ZANU-PF, so vari kunzi hanzi vanhu vanocriticize ZANU-PF kana the government vari kupinda pamahwana. So masikati pane kamwana karekodha audio kachituka vamnangagwa zvinonyadzisa zvokuti guys nemutemo uriko uyu nezvaitwa nekamwana maparents achagona kupinda mahwana. Ini guys nasoda kutambisirai nguva inzwai audio ranga kachitaura. Hi guys, my name is Candice. I live in Marimba. I want to introduce myself. My name is Candice. I live in Marimba. I live in Marimba Park. This is my friend Felicia. Guys, ha! Mashuda. Felicia kuisa zifesi kudaro. Haya. Isusu, mafesi wonai, mafesi arigure. Idipene namo. Tanzwawo. Maiwekani. Idipe nenamo. Hakuna chakanaka uku. Babaga. But mwari wakuzviona vachazvichinza. Chavisa anogona kuwina my-election. Kwete zano raiye. Zimbabwe sumuka udzosere. Ndo zvinonaka maba. Ndakutosiyana nazvo. Handidi kutaura futi. Zvangu ndatokudzai. Zvatokwana Zimbabwe nedzi. Tese iye idipe wacho ane nhamo futi. Mapresident vanhu vangachiti majuraho ebreak. Machii zvese zvebreak. Handitenge chinhu ini chebreak.